Dumela bakulu, Dinyame Tijen is here. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe kuti timbodze rudunura baba. Iko zvinezvi ndakambotaura takati takadarika level rekuripota. Kuripota takunyeya kupinda munyaya dzevanhu. Kuti bo. Right, zvatanga manje. I'm back kunge musana. Wana nyaya iri panape. Nyaya Tagwirei. Tagwirei nyaya dzake dzanga dziri kunetsa muwiki ratabva iri dzichitsviriridza zvichinzi akangobuda munyika zvisinganzwisike nekudawo kweurwere hwakanga asangana nahwo. Vamwe vanga vati kuva kuri kurutsa, kuchaya, zvakasiyana siyana, but unyaya yeurwere ende urwere hwacho they tried by all means kuti vaitese vatry kuzvivigiridzira. And a lot of people were like, all right, munomunyepera anga arimo. Let me give you a piece of evidence kakaripo. Pakafa Mnangagwa sneeze pepe baenda unovigwa. Tagwirei was not there. But the funny thing, do you know kuti people like Ana Jacob Mafume chao vakasvika pakuatenda. So who is closer to Mnangagwa between Kuda Tagwirei and Jacob Mafume? Who is closer? Who is closer to Mnangagwa between Temba Mliswa and Kuda Tagwirei? But Temba Mliswa was also there. But Kuda anga asipo, and Kuda is the guy wokuti ndo vanhu vanotodya breakfast na ED vacho. Ukatomubvunza kuti breakfast rekunhingiri nodyiwa sei, kuchida kutobvunza zve breakfast, ask those guys. Ndo vanhu vacho vanenge vari pafront, vari pamberi. But anokwanisa kunge vachibatika because of zvinhu zvakasiyana siyana. But zvese after zvataurwa, nyaya dzacho dzakuitika ndekuti vanhu vakungofaitana. Iwewe because uri chikwata chanhingi unoshandira nhingi, saka ufanira kutaura nyaya dzanhingi. Ndo nyaya iripo. But chiona manje nyaya iripo. Marimwe zuro Temba Mliswa akadzuriswa post anga asimbisa zva Vice President Constantino Chiwenga zvemuso birthday rawe, because that was the day rakadzoka Tagwirei. Tagwirei is not even happy. He is disappointed nemunhu wese ari paside back. Even if you look at his face, he is not even smiling. He is disappointed navanhu kuchechi. He is bitter, he is angry. Kuti saka vanhu amutondide zvechokwadi, because vanhu vanga vasara vakusununguka. Zvatoita mani. Hey, unongozva kuti even mapastors vari kudya nemari dzake monthly chaiyo vakasara vakasununguka. So unozwa kuti komana vachidzoka ndo pakazo realize kuti mari yangu iri kudyiwa nevanhu. But chiri kuzobuda chii? Hapana chiri kubuda, hapana chinobatika chiri kuitika. Saka zvinhu izvozvo zvinodisappointa. Zvinhu izvozvo zvinhu zvinoti munhu anosvika pakuboikana, pakurwadziwo kuti naye komana chii chandinganzi ndichiri kuita ipapa, zvinobatika here, chii chino musoro chiri kuitika ipa. So guys, ndo nyaya dziripo pamusoro pa Mr. Tagwirei. But he is back, but he is not fit zvekudaro zvinguva yacho. Munhu kungotiwa munhu chirume zvake, but ari kuita zvemamudzu ndo imwe problem iripo. Ari kungogara angori kwindi. I don't know the reason kuti kuti agara ari kwindi. Maybe it's because of ari kudisappointika nevanhu. Because imagine kuti uchingobuda one day wakutorwara, wakuona munhu akutanga kuposta achiti happy birthday Vice President, munhu wakatomboti anoita anoshanda munhu at the same time. Because Tagwirei is the guy anobhadhara vanhu. Kana achida kuti munhu atukwe, munhu ari kuda kunetsa, ndiye munhu anotozvibhadharira. A lot of you guys hamuzviziva kuti kutukwa kwemunhu kunobudisirwa mari yakawanda. Zvinobhadharirwa munhu mari izvozvo yakawanda. Tikutaura zvemari chaiyo inotenga kuti nditukirewo nhingi, munhu agototukirirwa, agotoshandwa nguva refu zvichitoenda zvakadaro. But imwe nyayawo yekuti tingaswera tichiitaura nezvayo, because ndikuzoona kuti kudzoka kwake kwaaita vanhu havasi kunakidzwa nazvo, havasi kufara. But it's always important. Ini handinei nazvo zvekuzonzi muri kuwirirana nhingi kana kuti zvazoita sei, because umwe ndakazonzwa kuti dai aende kokaregedza kudzoka aita sei. Aiwa, isusu tinoda kuti tione. Unoona zvinoitika panotaurwa paivanzi rangarirai vavengi vangu, vapei mazuva akawanda panyika vagoona kubudirira kwangu. So in the next the government iri kupinda, the incoming government iri kuda kuuya, Third Republic, we want to see those guys vachigariswa pasi vachiudzwa kuti aiwa
and hatisi kutombokudzingai kana mupati macho, mucharamba murimo mupati, mucharamba muchingoita zvamanga muchingoita, asi muchionawo umambo munhu achiitawo, because you never know, maybe mangwana munhu wese nekupenga kwake neubenzi hwake munhu anodeserve tange ari part of the ngiri. Saka ndo update yatagwire vedu ini ndingatoramba chitodzitaura njidzonza inini ndotaurisa chauchazondiregererawo, but apa ndangoti tingogara tangoonesana. He is back. Ndachiona vanhu vari kutanga kutaura kuti zvoni vanhu vanga vachinyeba kuti akazodai so. Iwe listen, kana wanga wachitiwo vanhu vanga vachinyeba, you were supposed to defend him the very day raakabuda munyika uchitaura kuti ndinaye panapa kana kuti woita live uchitritese, but you failed to do so. And after wamirira, and these guys they don't even have access to him. Isusu takatotaura tikati nedhera racho ranga achifanira kunge achidzoka, anga aripo achinamata zvavo vachitadza kudya poko kwavo anopinda uko achinorova maskifu akanga achiita, but the guy is not well and haasi kufara, is not happy, akatotsamwa zvisingaite nekuda kwevanhu. Ndozoti kune vamwe vekuti achavapa mvura, because he has come to realize, ndandakanganwa kuti nditaure nyaya, he has come to realize kuti pane mari dzakawanda dzaari kutambisa. Like I said before, Tagwirei is the guy wokuti anoita zvinhu zvake nereverse, anofunga nereverse, haafunge zvinhu straight. So anotanga abudisa mari kuti aite ka certain project kana ka certain deal kananga vachiita mupolitical party yavo. Vapedza kudaro obva azotanga kurealize kuti no, ndawesta mari yangu pazvinhu izvi ko zvikasaita ma-results. That's why muchiona kuti he is failing to produce ma-results and he is failing to maintain my relationships. Kuna vamwe vapfana vekuti vari grateful and vari desperate at the end of the day kuziva kuti kuchatadza kuti saka ndikabudana naye ndichazodyei mangwana. Ndonyaya ndinge ngori because ndingagona ambokugrow something wakutanga kumudefender every day, akazodai akadai nepamwe paunotoona kuti haana kana chaapa munhu unoona akanaka kwazvo. I still remember ndichibvunza umwe munhu ndikati I want you to prove me kuti muri kuti munhu akanaka papi. And up to now, I'm still challenging anyone who is willing to come to and convince me kuti munhu yeye akanaka papi. I will be happy ndichikubvunzawo ma questions uchindiprova kuti hayi munhu yeye ari bo because akazodai akadai. I'm willing guys, honestly speaking, ndichikubvunza chaizvo because isusu zvatinozoita iwe unouya uchimudefenda, make sure kuti unonga watobva kana nekwaari atokudefenda because ndeitoda iyari apa ndichimudza kuti iwewe wakadhakwa, iwewe wakakanganisa pakadai, you were very wrong. How come kuti unobhadhara vanhu kuti vaende kunoataka geza? Why uchiita zvinhu zvakadaro izvo zvapo uri munhu wekuchechi uchibhaiza vanhu uchinzi unonamata kuchechi ikoko wobva wabhadhara vanhu kuti so zvese izvo zvinhu zvekuti tinge tichitoda kutaura naye chimuonesa why dai so. Saka handife zvangu ndakamboda kuswera ndichitenderera munhu. Ini chendakanakira ndechoti handikana zvandisingatonakidzwa nazvo, zvisingatondiitira hazvindiitiri, ndotogara ndatokutaurira chokwadi, totobudirana pachena pafeya chapo kuti uyu anobhaisawo mangwana mozoziva kuti kana pasina munhu akadhingiri naye hapana ndinodhingirira. And then the other issue iripo indangoona kuti tingotaura nezvayo. I know kuti a lot of you guys have been asking kuti how far zvapapi zviri kufamba sei, vanhu vari kudzingwa zviri kuzoenda zvichitoenda nepapi. Like guys, ndakakutaurira vari kuenda nemabhazi emahara. Handidi vanhu vanozondibvunza, pane mumwe mubvunzo sei kuti unobvunza kuti munhu iri haridi kana kuenda, why are you afraid kuti unzi kana wanzi uda kuenda kwacho vari kuda kupinda nemabhazi emahara. Guys, musazodaro next time. Mwakandibvunza kuti ndine waiver kana ndoda kudzokera data return resident ndakupinda nezvinhu zvangu ndine waiver paboda. guys no, let's stop to be funny. Ngatimbomira kuti afani handiti ati hazvina kunaka zvokuti ungoramba uchingoti nepamwe pari unnecessary wobva wouya kuti ndine chakati changu. Go and try. Bvunzai ma-authorities ari ikoko because pane zvimwe zvinhu zvokuti ndokutaurira chokwadi ndokuudza kuti pari kunzi ma-return residence pari pavanenge vachitaura zvinhu zvavanenge vachitaura ipapo vari kutarisa kuti tikuda munhu anga arimo munyika umu achishanda achigara imomomo anga ane mapepa akakwana, ane passport yake, ane permit yake. Because iwe ukangoenda uchingoti ndandine iyi yekungoshanya inge chipote chidhindwa wobva kuti am return resident, aone kuzoti hawo wakuita return papi.
asi kana if you are convinced kuti iwe une waiver yako inokuprove kuti you are now a return resident paborder, you just go and try. Tobataita nyaya imwe iri kuitika, guys, I will never tolerate when I would politicize this situation. Never. I will never do that. You can't do things zokuti urikunyatsoziona kuti situation yanomira mushi and then makuda kumuka ipapo. Muda kuraise manigiriki mune political ambitions enyu amauda kunigiriki amauda kuno claim zvinhu zvamusina kukwanisa kunge muchinigiriki. It's not right, it's not good. Tisu tiri kuzoita kuti vanhu vabatsirwe manje, tisu tiri kuzodai so lemwe wacho hauna kana nhamba dzageorge charamba zvake. Tichatotauredze kupresident's office autoziva kuti dzinofonwa sei, kana uchida kufona unofona uchitaura kuti kudii. Saka zvinopedzera zvakundinetsa, hauna nhamba dzatungwarara wacho ari kutumira mabhazi naTagwirei ari kunzi akaita million and alright, thank you so much again. But pane munhu anga ari kundibvunza kuti zvone ko mari yaTagwirei 1 million yacho yakaenda yakandobatwa nani. Ibi mune proof yetu mari yacho yakabviswa, but zvimwe zvinongotaurwa. Those guys vane power and access yekuti anongoenda kune any media kana newspaper osvika kuti nyora kuti Tagwirei yapledge 1 million. Ndiani anozonomuholda accountable kuti mari yayo wakapledge yacho iri kupi? Because people can just write anything, any nonsense. Ninga pledge chakadai so haikona kutamba neso kumana. Munhu anoda kupledge chinhu ngazvive zvitoripo. Wapledge kuchi zvinofanira kunge zviri pa straight, because nyaya iripo ndekuti imimi muri kuzoenda munodoneta zvinhu kupati kwenyu, moisa zvinhu kuzanu PF. Iye ndiyo expect kunzi mabatsira vanhu vari muSouth Africa muno. Come on guys, it doesn't make sense. Zvinhu zvika it doesn't work like that. Aiwa ngatiudza nechokwadi izvi. Iwo ngati zvinhu zvomaningiriki nakuoda kuexpecta kuti watoendesa kupati yako. Saka zvine chii chekuti government the next thing yako nzi government yaendesa 35 mabhazi. Saka are you telling us kuti 35 mabhazi no haiwa ne million? Andizo zangu kuti bhazi no haiwa mari. Ameno chiro wa calculations enyu, because andinaunzwa mamwe mabhazi akazotaurwa kunzi saka ningazoeso wakakati aenda neroute ipi, because toda kuona mabhazi ari kubva akanyoronza abva kwaTagwirei aya ndo kwaTagwirei aya. Takazonzwa after that tukanzi aiwa azomobilize 50 buses. Now come on, now you're talking. Andima muchibotara zvemillion yakabatiswani inanda okwanisa kupindura that new. So guys, tichazoionera yaTagwirei nekudzoka kwake kwaita bhanza amobilize 50 buses. Zvepropaganda zvazvijaira zvazara zvawandirwe.